chinondivhiringa utano. Tasvika pano madzibaba. Haleluya. Zvakanaka mambo. Idzo dzenyu baba. Ngadzidoloke dzikarisha dzikamweya unoera dzikamweya muchene. Dzikarisha dzikamweya muchene dzikamweya unoera. Kirapi haukena kurobe tembo sana dzimota. Ere zvakanaka mambo ndina changu pe mambo ndiri mukumbiri. Zvakanaka Mwari mwana wenyu auya kwamuri Mwari. Haana kuya nechinhu asi auya kuzoona nyika dzenyu panapa nokusingapeni. Haleluya. Amen. Yawo madzibaba ndaona madzibaba muchibva munonzi munobva kuSouth Africa mutsibukeni. Ya munotaura chokwadi madzibaba. Dzikamweya unoera dzikarisha dzikamweya unoera sparisena haukena kurobe tembo sana dzotairii. Munyangwe vakapfiga musuwo Dzikairiya dzikarisha dzikamweya unoera madzibaba ndaona mafambira nyaya Windows 7 inya mafambira panapa mafambira nawo yefoni. Foni nyaka kudyira data zvakafungudzai madzibaba kuswera zviro ndiri kunyepa izvi. Ya ipapa muri yenyu nemamuprofita ndazvinzwa. Dzikarisha dzikamweya unoera dzikamweya. Saka madzibaba muri kuda kundiso kana kuti muri kuda chini madzibaba chamanya kufambira panao yefoni yenyu matichite sei nefoni yenyu madzibaba ndaona zvakunetsai zvakutambudzai mukati mekurarama kwenyu madzibaba. Ini madzibaba chandinongoda ikundiso kuti nekuti wakomana kandaanzwa nekujusa Airtel. But hey, ndongoroerwa data madzibaba. Dzikamweya unoera dzikarisha konzi mabasa gadziburuke dzike pamwana komana uyu auya mukati mezvanasi. Ya madzibaba kundiso yenyu ndiona madzibaba. Manzi imimi nekundiso nemweya unoera mweya mutene wati unofana kuya neWindows 7 yenyu mangwana mubva mauya ne 25 rands dzenyu dzakajusa data moya moisa panapa madzibaba vanozvinamatira zve dambudziko renyu nenge radini nenge rapera madzibaba tinotenda mwana tinotenda izvo chete madzibaba chete kana mine pangu pekubvunza munobvunza zvenyu hainini hangu handina pangu pekubvunza but zvandotongena zvekuti mangwana ndotongoya neWindows yacho nemadata acho amataura kuti zvinhu zvacho zviitika. Okay tinotenda mwana komana waMwari tinotenda maprofita ndo enhema manje vana madzibaba enhema ini ndoti ndafambira kubatsirwa matambudziko angu munhu atonitaura zveWindows mama manu Tirangarire baba, tirangarire mambo. Aje. Ko butsu dzangu dzienda kubva. Saka mukomana uya apa ndi apa atora butsu dzangu. Mwari ndinokunda midzi. Mienzo yauya pamberi pauso wangu. Regai ningopfeka hangu butsu idzo hazvina mhosva. Mukomana apa achauya kukundiso yake ndo pandichazomubatira ipapo. Bosi ndina zvandingamuite. Apa dzakasiyana futi. Mukomana irero dzimiedzo chaiyo mukuedza vana vaMwari. Hazvina hazvo mhosva. Ndirimbendeza King wamuita sema zvakamira sema level amene muita sema kucheka iri masimadzi kwamakuita somwe tikufamba nenyatero we mutoriwa nedzadamu munoona chika pane baba dzinoprofita apa animese ndedzenhema animese panhasi watsara ndokuziva unoziva kuti chipafeya ndatsatsarira ngoshe mari munhu angamboniprofita kuti kune Windows 7 chamai unoenda tofambira dambudziro rekuti ndikushaya basa shamunhu angoniprofita zveWindows 7 waenda pakaprofita jato ndaenda vanoita zvegreen wamuziva ndamutorera bhutsu dzake ndamusiyira dzangu dzakasiyana wamugona shamwari nokudzishiya kuno ndatochena zokwanisa utonyenga kuti makwanasi iri bhoti baba kwanza nekurambwa ndikaguchika kaguchika kwakareba